Let us now look at expanded notation using powers of 10. Toda kudzidza pamusoro pe expanded notation using powers of 10. Saka each digit in a number has a place value which is a power of 10. Each digit in a number has a place value which is a power of 10. Could it is understand? And let us look at our abacus again. Units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, cannot tens of thousands, 100,000s, millions. Say is. Saka kana tichiti a million. Andika? Tiri kureva chi 1 ine masero 6. Kana tichiti 100,000s. Katiseka ketaka aro seaka. Tiri kureva 1 ine masero mangani 5. Tikati 10,000s. Tiri kureva 1 ine masero 4. Tikati thousands. Tiri kureva 1 ine masero 3. Tikati hundreds. Tikureva 1 ine masero 2. Tikati tens. Tirikureva 1 ine 01. Then tikazoendera mberi zvishoma units. Hapana tirongoreva 1 chete isina 0 and okay, tokona kutonyora takadai so. Saka kana tichiti power hama dzangu tinenge tichidai 1 ine masero 6 inge chinyorwa so 10 to the power 6. Saka 6 iyi iri kutiudza namba yemasero ari kumberi kwa 1. Kana 100,000 yava 10 to the power 5 because kumberi kwa 1 kuna masero 5. Panapa 10 to the power 4 kumberi kwa 1 kuna masero 4. Panapa 10 to the power 3 kumberi kwa 1 kuna masero 3. Panapa 10 to the power 2 nekuti kumberi kwa 1 kune masero 2. Panapa 10 to the power 1 kumberi kwa 1 kune 01. Panapa 10 to the power 0 nekuti kumberi kwa 1 hakuna 0. Saka ndo manyorero atinozviita. Kanamba akaka kanonzi power. Satichiti 10 madanero atinoita 10 to the power 6, 10 to the power 5, 10 to the power 4, 10 to the power 3, 10 to the power 2, kana kuti 10 squared. Pakanzi 10 to the power 3 vamwe vanoti 10 cubed, but musanyanya kuzvinetsa neizvozvo. Tinoti 10 to the power 3, 10 to the power 2, 10 to the power 1 na 10 to the power 0. Saka muenzaniso uri pano ndeuyu 10 to the power 4 tinoinyora tichiti 10, tinoidana tichiti 10 to the power 4. Ndo zvatirongozama kutsanangura. Asi kuti zvinhu izvi zvinyatsokunzwisisika zvinotoda example 3. Saka ngatite example 3 tese. Example 3. Express 2,476,321 in expanded notation. But apa hapana kuzonzi expanded notation, panzi expanded index notation. So zvamunoita ndeizvi. Ngatitange taexpanda in expanded notation. So kuti zvive easy muchaona kuti zvinombooma. Saka inenge iri kwa kuti 2 kumberi kwa 2 manamba esaya anenge ama 0.
toti plus 4 nemachi masero kumberi uko plus 7 nemasero plus 6 amwe samasero plus 3 plus 2 then plus 1. Saka therefore tiri kuti 2 4 7 6 3 2 1 iri equal to panapa manje mubracket tinobva tati 2 times 10 toverenga kuti aya mazero mangani i6 saka to the power 6 toti plus bracket 4 times 10 to the power chi mazero aya mangani 1 2 3 4 5 to the power 5 andika ende ndichakutsanangurira kuti 10 to the power zvinoreve tondowari toti plus 7 iri bracket times mazero e4 saka 10 to the power 4 plus 6 times mazero 3 10 to the power 3 plus 3 times mazero 2 then plus 2 times 01 yekupedzisira iyi tunoti plus 1 times 10 to the power hatina 0 saka to the power 0 seizvo mazviona. Saka ndo manyorero atinoita. Asi chimwe chamufanirwa kuziva ndechekuti kana tichiti example 10 to the power 2 izvi zvinoreva kuti 10 times 10 10 times 10 ndiani ndi 100. Remember tati kana tida kunyora 100 tichiita zvemapower tinonyora 10 toverenga kuti masero mangani i2 saka inenge ichidzoka kunoku. Ndezvongoti mungozivawo zvazvinoreva. To the power inoreva kuti tiri kutora namba iyoyo toimultiplier against itself for 2 times. Saka 10 to the power 3 inenge iri chi 10 times 10 times 10 ndozviri kurebwa pano. Then 10 to the power 1 inongoreva kuti 1. 10 to the power 1 inoreva kuti 1. Mukatarisa bracket rino iri irengi ra 1 times 1 which is equal to 1. But ansuda kuconfuse saka rega ndikasike kuzvibvisa ngande kune imwe example number 2. Bose chakakosha kugona kunyora in expanded index notation nokuti ndo zvinobvunzwa muZIMSEC. Saka tanze express 8,907,452 in expanded index notation. Tinotanga tainyora in expanded notation plus 9 amwe sama 0. Sapana papana 0 atinyori chino. Teta kutenda pana 7 amova ma 0. Sachenjerai panenge paina 0 apa. Hazvibatsire kuti 0,0,0,0,0 plus 4 amwe ma 0 plus 5 0 plus 2. Tozoti therefore 8,907,452 is equal to bracket 8 times mazera yamangani i6 saka 10 to the power 6 ndo inoreva kuti million rangarirai. Saka 8 million zoreva kuti 8 times 10 to the power 6 plus 9 times 10 tina mazero 5 plus 7 times 10 tina mazero 3 plus 4 times 10 tina mazero 2 plus 5 times 10 tine 0,1 tozopedzisira neiyo plus 2 times 10 atina 0 seizvi. Saka ndo manyorero azvinoitwa. Kana madzidza kubva kumaexample edu munofanirwa kugona kuzoita practice exercise 3 yandokusungirai kuti muite every question number 1 kusvikira number 12. Mukasangana nepakunetsai you can contact us in the comments. We will help each other.